kwakuita press conference kuchechi right vakomana takapita Mozambique tikaona gwenzi imomo rinorapa mukondombeni indakaita mubvunzo wekuti Magaya Gwenzi Mozambique Magaya Gwenzi Mozambique Gwenzi Magaya Makandiwa akasvika pachitungwiza so akati ndauya nemibhedha nemashits nemagumbeze vanhu vakatotenda muprofita auya nemagumbeze vanhu vari kurwara panapa vachitonhorwa matumwa naMwari munhu waMwari ndobva abva pachitungwiza ndokuenda kucity sports akati vanorwara vese ndoporesa aiwa iwewe soga uperera Jesu maoko aona kuti kurwara ikoko vanhu vanotorwara manje vanhu vanotarisira kuporeswa naye ora ndabuda mudhaini ndaloka madozi ndapinda mumachira ndapedza kuyabota nhamo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha toseguma ndatoita meta ora zvakatanga namhai akandirumira nemhiripiri Yo, it's a Go here TV, right? That's a new favorite channel starting from today. Guys, today I came up with a very, very interesting and funny video. Apostle Chiwenga vachitaura nyaya concerning Prophet Makandiwa, Prophet Magaya, whatever that they are doing right now. You find out first I don't like arutoziva what these guys are gonna run into in the long run. What I like about Apostle Chiwenga is vantaura zvinhu zviri practical. Vanoti parimwe shoko riri practical rekuti if you choose to follow him and you realize kuti chikristu chinoraramika. Unlike guys like Prophet Hubert Angel is based on theory too much. Theory dzakanyanya pana Prophet Hubert Angel, ma conspiracy theories, kuda kucalculate, kuda kuita chikristu chine formula, so kunyora pa board. Have you ever seen him achinyora pa board rake pepe? Achiweka I realized this other time akambonyora kuti Elon Musk akati zvinoreva kuti Mwari Elon zvinozodaidai. Could it be that is the Antichrist? You know, you can't crack a code pana Antichrist. That's not how it works. Unyore pa board wo calculate ma numbers of what the Antichrist ningi. So maridzo dza Prophet Hubert Angel is based on conspiracy theories. Ama conspiracy vanomanyanya, and that is why he's being followed wherever he is, because kune tuvanhu tunobelieve in conspiracy theories kunyika kwaari kokuti ma teenagers tunoda conspiracy zvisingaite. Go pa YouTube. Conspiracy theorists is like religion chitoriko akangofanana nema atheist nema chi. Conspiracy theorists were just saying kuti I just think of whatever I think of. I start believing it. Ndobva ndatoti ndizvo. Izvozvo zvatokutobeliever. Ndo zvinoitwa na Prophet Hubert Angel izvozvo. Tarisa pattern iroro. Then pattern ra Prophet Makandiwa now. He portrays himself as a godlike being. I'm more gifted than God. Whatever that should be done for me to get into heaven, I have done it. If you go to heaven, you are in hell. I'm a spiritual father. If you give me this, you'll be blessed. Makandiwa portrays himself as a God being. He is more his emphasis is more on power. Makandiwa anoda power. He loves to be on top. That is why you see him muchizombomona dzimwe dzenguva anozombozviassociata nechi nevaivai vozombouya kuchechi chichichizozoda. It's all about power. Then Magaya, we got nothing to talk about pa Magaya. Magaya is a hustler. Aiwa Magaya anotsvaga mari life wire kwete zvokukuparidzirai kuti uyai muchazoblesswa mozodai. No, Magaya anongotora maapple ake opakeja oyotengesa, mabricks ake oyotengesa. Ndoda kuenda kuIsrael une nhamo ndibhadharire ndege. Magaya is a hustler. Then munoona kuzoti wasirira Apostle Chiwenga. Apostle Chiwenga
wakafanana nemagnesium inoiswa mumvura. Wakaisa mvura magnesium inoputika so iri radical. Ndo zvakafanana naApostle Chiwenga. Apostle Chiwenga havagone kusiya zvinhu zvichienda. Andimuzvona. Everything is about him kutsiura chete nekushauta nekupopota. Ndo ministry yavo iyoyoyo. Andimuzvona. Ndosawa jona kuti service haipere pasina kunangwa munhu. Isedha pakasanangwa bato panonangwa mafundisi. Izvo zvozvo ndinotoziziva kuti Apostle Chiwenga ndo kwavo. So today I came up with a video of him. Panangwa munhu aumana, panangwa munhu. Ndauti kuti muzvinzwire mega, guys. Ndauti kuti muzvinzwire mega pa this video because our video rikunakidza and it's kind of funny. Ndera kudara, but you know what? That is why ndaritora because zvinhu zvarakataurwa ipapo it's still living, it's still surviving nanhasi. Even though video ran in makore. But I just want you to take time and watch this video and tell me what you think in the comment section. Maerano nezvikutoitika right now pamusoro pa Magaya and Prophet Makandiwa. So I hope you enjoy this video and I'll see you on the next one. Peace. But out in Jesus' name. Aizotano varirwa. Prison break. Makandiwa akasvika pachitungwiza so akati ndauya nemibhedha nemashits nemagumbeze. Vanhu vakatotenda muprofita auya nemagumbeze. Vanhu vari kurwara panapa vachitonhorwa. Matumwa naMwari munhu waMwari. Ndobva abva pachitungwiza ndokuenda kuCity Sports akati vanorwara vese ndoporesa. Aiwa iwewe soga. Uperera Jesu maoko. Aona kuti kurwara ikoko. Vanhu vanotorwara manje, vanhu vanotarisira kuporeswa naye. Yes. Wanga usiku here kuchipatara nezuro iwewe. Tandiriko. Wakasiya here waporesa vanhu. Ndakasiya magumbezi. Saka musi wakasiya magumbezi kwakusida varwere havariko. Ndakazoita busy. Unofunga kuti dai akasvika akaporesa varwere vanhu vaizoda magumbezi. Vanhu vaitoti tatopora takuita kupa magumbeze te. Kusiya magumbeze kubvuma kuti ndopa ndogumira ipapa. Vanozouya kuCity Sports kudzungaira kwenyu. Tokurova imari takatemba. Magaya anga ari kuparira nyaya kuti akadhoreta mari ameno building yeda kuva kwaipa. Ndokutobva paparira nyaya kuti asiya mari. Kwakwenda kwakunoti ndine mishonga unoporesa chirwere. Wanga uri kuchipatara uko. Ndiwakasiya ikoko mishonga. God showed me a certain tree. That's one. He showed me some certain people, which is two. And he linked me as well with our Indian counterparts. For me to stand in front of the world and say, rightfully with my own words, as a man of God, that we have found the cure for HIV. The prophet akabuda kuchipatara nemishonga. Kwakuita lawo kuchurch. Kwakuita press conference kuchurch. Right, vakomana takapita Mozambique. Tikaona Gwenzi imomo. Rinorapa mukondombe. Indakaita mubvunzo kuti Magaya Gwenzi Mozambique. Magaya Gwenzi Mozambique. Mozambique Gwenzi Magaya. This coming Saturday. These are the capsules. These are the capsules that are packed in here, which are already here. This is for the immune booster on HIV. This is called a Goma Onco for the cancer. They are already there. This lipstick helps people with low blood in their body. If you use this lipstick, it increases some
particulars in your body. Because bvudza wewe kuti Gwenzi ndere Mozambique, but riri moko Magaya. Do musunga de wakanzi nevanhu hapana chechi, uyu munhu ndisekuru. Imanga ingati ikumsha. Wakapinda Mozambique, ukaropita msango. Saka chicha katika kulasa hiyo. Indakaona kuti Magaya ukanyatsomutarisa kana pa picture yake ari pa photo so unoona kuti something is not right nepfungwa dzake. Ndikutaura chokwadi. Kune dzimwe nyika dzine zvipatara zvinoshanda, dai achitoromwa mapiritsi mukomana uya. He is not fine. Even ukamutarisa so muri patiri patiri. Unoti pane rimwe fuse yakatsva. Unozviona. Zvekuti vanhu vanotopenga vanhu vanoenda kuna Magaya. Magaya is not well upstairs. Chinosaka Magaya up to this day aramba achirana shrine yake. Inyaya yekuti mapoliticians ezanu vanomutorera mari. Akaita mhosva anovapa mari. Sezvaakaita musiwe paakaita aguma yake. Akazonzi chikumbira regero nyaya yakakura. Ukangoti pamari ukanyarira vanhu vanofunga kuti isusu vanobva vanyatsozviona kuti tatora mari. Saka akaenda kuna ubhadhaya moyo akati no, vehurumende vazondibatsira ndandamhanya. Ndiregerere iwo, I am a boy. Indo pandakabvunza kuti young men ku-Ministry of Health kwaZindoga ari father zvofamba sei? Haasi right Magaya. Izvezvi gadzira mushonga uone utengese zvaanga akuita izvi. Uone kuti unopuwa here mukana wokumbira regero zvaakaita izvi. Haumbofa wakapuwa mukana iwe, vanokuvharira. Vakapiwa mari kuti vamuregere. Kamari kaakanzi abhadhare faini, nyaya yakaita iyeyo yaisingafanire kubhadharwa faini. Because of influence yaainayo munyika nevanhu vanomutenda, even vakadzungaira zvavo. Angadai atori kujeri izvezvi Magaya. Chinhu saka akaregerwa akavapa mari. Ndozvaanoita. Maskandal ese ainawo Magaya. Imari iri kumuraramisa. And haimurwadze because haisi yake. Inomurwadza akaishanda ku. Haimurwadza iye. Saka ndiyo disaster yatinayo. Pedzisai. Vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti. Vese vaiteerera Makandiwa ndisai munani. Vakamuteerera vakati kudii? Uyu munhu isimba guru raMwari. Vakati asatamboona munhu waMwari akadai. Vakamuteerera nokuti vakanga varoya neung'anga hwake nguva huru. Ndo zvakaitwa Zimbabwe, yakaroiwa kwenguva yakareba. Ipaparuka achinyora kuti airoya vanhu. Muroyi Simon. Usafunga kuti iye Simon anoti amen kumharidzo iri pamabasa 8. Aitogumbukawo. Ingoparidzai chete munotaurire mazita evamwe. Ndo zvaitei kuona Simon. Sezvamuri kuita izvi. Vanhu vaitoda kungoti hazvina kuzonyorwa zvazvo. Kuti vanhu vakapopota kuti Luka akanyorerei achiti Simon akanga aroya vanhu veSamaria kwenguva yakareba. Vakorinde wekutanga chapter 3 verse 20. Uyezve Ishe unoziva ndangariro dzavakachenjera. Kuti kudii? Kuti hadzina maturo. Hadzina maturo ndangariro dzevakachenjera. Naizvo ngakurege kuva nomunhu unovimba navanhu. Ngakurege kuve nemunhu anovimba nevanhu. Nokuti zvinhu zvose ndezvenyu. Zvinhu zvese imi vakamira pano imi. Zvinhu zvese ndezvenyu. Kana Pauro. Pauro chaiye ari kuparidza ndewenyu. Kana Apolo. Apolo anoparidza achimborasika ndewenyu. Kana Kepasi. Peter chaiye ndewenyu. Kana nyika. Nyika chaiyo yamunogarai ndeyenyu. Kana vapenyu. Vapenyu chaivo upenyu. Kana upenyu. Vatadza ipapo yes, upenyu ndehwenyu. Kana rufu. Rufu nderwenyu futi. Kana zvazvino. Zvinhu zvaiko zvino ndezvenyu. Kana zvinouya. Zvinhu zvinouya ndezvenyu. Zvose ndezvenyu. Zvese ndezvenyu. Imi muri vaKristu. Imi muine zvese izvi manje.
imi muri vani? You belong to Christ. Na Kristu ndo wa Mwari. Kristo asiwe. Saka ugone kuti Mwari waguti. Ndazvanzi imi mune zvinhu zvese izvi. Chamungadai muchitoti ndecha chenyu, mukadai muchitoti guti wedu. Nda Paulo anyora achiti Paulo ndewenyu, Apollo ndewenyu, Cephas ndewenyu. Kuroti muparidzi ndewe vanhu vanoparidzirwa. Kuroti guti ndiye angadai achitoti ini ndiri guti wevanhu vezaiji. Patakatwista mari dzakati Mwari waguti. Ndiye ana Mwari manje guti. Kusangana na Mwari na guti vari tu. Unotaura na guti kuti ndiwe kaona Mwari ava. Amene turi kuvafambisa sei mazuva ano. Kutota tiri kuita matarenda nawo pa ningipa Glen V7. Taita mari zvisingaiti. Imi muri va Kristu. Kristu ndewa Mwari.